Hey, good morning, guys. How are you guys? Mamuka say, guys. Mamuka say, guys. That's the Gatimbo Farida SIS. Thank you, VaMunetsi, guys. I was ndazoti kwa isoga kapu wabasa da VaMunetsi. Tawakufara anyway. Zvokwadi zvakanaka kudai, guys. Kana vanachisimudzirana kudai zvinonakidza zvinizvi, guys. Zvinonakidza. This is very nice, very interesting, guys. Mamuka sei kumatima nenyika. I hope you're okay, guys. Ndafara zvokuti pandawa nawizi. Ende ndafara ndikati ndokusimundo unonzi Zimbabwean empowerment kai, guys. Zimbabwean empowerment. Munoona tomboita chinhu chimwe chete sevanhu vamwe chete, tombosiya zvekutukana itaneta. Haiwa VaMunetsi, mwari akuitirai zvakanaka. Mwari akuitirai zvakanaka VaMunetsi. Ndakanzwa kuti vanisa vakapiwa basa nezuro kwaVaMunetsi uko. Vakamupa basa VaMunetsi, vakati ngauye awane ashande basa rekugadzira makeup, sezvo ari munhu anoita zvema makeup auye kuzoita makeup mazvitu namadedi bodies. Ndafara SIS basa ramuka. Makorokoto SIS, congratulations. Uyo mukana uyu wanga unosvikepo chungonzi nevanhu tsvaga basa uchingotukirirwa kunzi tsvaga basa nevanhu every day. Basa ramuka iri womuko. Hayi, mwari wakanaka vasikana. Mwari wakanaka hiya, wakanaka. Mwari wakanaka ya. Mwari wakanaka hiya, wakanaka hiya. Mwari wakanaka hiya. Kwanza uta live hizo kasham. Aiwa ngambouya timufarira apa live yeiko ngambouya. Takuda kuti ambosiya izvi, guys, aende kubasa. Hamoni nemi zvinonakidza kuti lamari yako yeziya. Kulamari yako yeziya kunonakidza, guys. Kunonakidza kuti lamari yako yeziya unenge uchizati uri kuwamuka waenda kubasa wavata zvituna zvikauya uita makeup yako zvoinda zvakanaka. Guys. Ndafara vedu we. Ndafara. Exactly, Queen Clay. Malume, ligai, kikupa on la kamokari Clay. Un post leton. Iposa bapasura ibanu, guys. Ma order ba. Ulahle kama box ya teng ya Aramax. Thank you, Malume. Posta. Muzika posta, mna sina posta. Kista posta. Zvinonakidza, guys. Kuti munoona zvinonakidza zvokuti tumufunge uchimuka wamakusana uchidla mari yako yeziya. Hanimaona uchidlawo mari yako yeziya. Zvinonakidza zvokuti mufunge chera kazodzoka achita ma live zvake inenge yatove extra, inenge yatove side hustle. Akasanga kuti wa live inenge yatove side hustle, guys. Inenge yatove side hustle yemanhikiri yekuita ma live asachinda kubasa. Andimaona. Aiwa ngani va kutoenda kubasa, guys, va kutomupusha. Guys, ko comment section ndimi vanhu vacho ka. Tova kutomupusha utoende kubasa. Kubasa ngatoinda. Tova kutomupusha, guys. Chisocialite harisi basa. Harisi basa chisocialite ichi. Inonzi extra hustle. Extra hustle. Chisocialite ichi. Extra hustle. Hanimaona. Saka imimi guys neni ngatibasira nei kuti mwana uyu aite zvinhu zviri nani. Tivapushe. Nokuti dzinongwa zvimwe zvinoitwa nevanhu pasocial media kunenge kuri kuperegwa. Awana basa nometa kwa Mkoba Boys. Awana basa kwa Mkoba Boys wakati ngauye vampe basa rekugadzira zvituna. Saka isusu imineni, guys, tipushe munhu aende kubasa. Ngatipushe munhu aende kubasa, guys. Ngatipushe munhu aende kubasa nokuti tikamusekerera ka hazvina tinokuzobatsira kana kati handina rent tinozongomubatsira futi. Saka the best way ka ngatipushe munhu aende kubasa. Ngatirambe tichisunda munhu aende kubasa. Ndo yega option iripo because vanoda push. Muti makomenzi enyu anombogwadza zvokuti pano. Makomenzi enyu anomborwadza asi anenge ari ku right direction. Chokwadi chakanaka. Makomenzi enyu haasi vile zvokudaro. Makomenzi anenge unongochidzwa chokwadi chinorwadza but chiri chokwadi. Handichimaona. Saka paunozogara uri pasi uri wega papa uchiverenga makomenzi unonyatsotoona kuti vanhu vese ava makomenzi kwarerekera kavataura chokwadi. Saka ibasa renyu neni, guys, ngatipushei vana ava ngavaende kubasa. Tsanokadzi ari kuita basa, ari kugadzira nzara.
tsanokadzi ari kugadzira nzara dzake tsanokadzi. Sweden anoenda kusecurity, security guard masikati oya akachita zvisocial media yake but abva kubasa hashavi mari rent anzati chero zvedini kubasa kunoya something anomaona. Tsanokadzi vanhu vanotozomusapotera izvo zvokuti he is trying nemaoko ake anomaona, vanotozomubatsira naizvozvo. Saka Swagger takazama kuti ngatite zvemafuta tikaona kuti panzike naikolu nezvenyaya iyoyo naagnes but iko zvino manje ndiri pani kundogona kuedha senda request ndikuedha because ndine one phone. Saka guys instead yekuti timuseke nekudika ngatimuencourage, ngatirambei takadzvanya aende kubasa, ngatirambei takadzvanya munhu aende kubasa. Kana vamwe vari kuzviita takazama mafuta paya, mafuta chatisi kumaona ari kubikwa achitengesa hatisi kumaona isu, hantika anogadzira mawigi, hantika hatisi kuona mawigi achona achitengesewa. Saka munhu ngangoenda kubasa. I'm adding you Agnes. Munhu mafuta hatisi kumaona, mawigi hatisi kumaona, saka munhu kama kusena chipfeka achinda kubasa unoswera ari kubasa zvinana tari dzake zvitunhauko kubasa zvitori nani aite live achitadza zvinauko. Yes Egi SIS MELLY muri kutotaura nyaya yakanaka chaizvo, muchonomubatira bhandi chairo murove munhu ngaende kubasa. SIS MELLY kunzwi kere madiaries Agnes sorry yamene zvaingaita sorry ende ipi ya ndatoti inini handina kuiona live yobva ndazvinzwa tikataura naye but ari kutoda help yenyu SIS MELLY kupusha munhu zvechokwadi. Pari kuda kuti tichipusha munhu chaita flavor yandada kutomushandisira chako chaiko kuti wamushandisira ta flavor kodzi vana ava vanoda help yedu. Andiona munhu ngaite social media but ane backup plan. Aiwa ipapo tinemi papapa saka isusu kosabvunza kuti wataura navo here zvikanzi endataura navo vatigadzirisa act yako kufacebook, gadzirisa zvauri kuita kufacebook nyaya dzako, tikati nyaya dzachona uri kugadzirisa here but haana kusimba kunge ari kufarira zviri kuitika, saka mungatotibatsiremi muri paground SIS MELLY. Aiwa isu zvatakuita ndosaka ndiri kukumbira comment section panapa because comment section is the power to do this. Isusu panapa we support everyone, we love everyone, tinondosapota munhu wese, tinatombosapota umwe upcoming akasiyana-siyana ari kusimukawo anditika but Swagger utoda kumeka sure toda kumusiya ari pati apuwa basa harisi easy kuwana mazuva ano kutsvaga basa. Basa irori rikanzi rikavhurirwa papublic kunzi kuri kudiwa munhu anoita make up zvitunha vanhu vese vanozara because vanhu vari kuda basa chavari kuda imari. Handika chitunha hachina basa chinongori chimunhu changove chidhumbu hachina changofanira chidhori hachina basa unokuzosvika pakuzvijaira. Nderechii basa rapiwa? Nderekuita make up zvitunha. Anenge achiita make up zvitunha hanti zvitunda zvitoma make up zvichienda kunovigwa paya. At least anenge achiziva kuti mari yangu yerent iriko. Handika social media kana akazopiwawo zvachapiwawo handika otengawo zvaanenge aida kutengawo nekusevha mari dzake nekudini kuitira kuti mangwana ungaita munhu anenge asina savings. Iwewo ndiwe right hand woman wake ndozati iwe anokuteerera anokuda ende uri admini wake. Iwewo neni takutopushana inonzi tough love zvokuti tichatuka kana tichadini hatina basa nazvo. Ndosaka ndakwira because ini pandakozvinzwa ini ndanyatsoti ini nagogo tataura naye but anga achiita kunga siri serious tichiti saka zvawanzogadzirise ndezvipi because tisatisi kuziva wataura navo here zvikanzi iye ndataura navo ndikati saka uri kutanga basa rini haana kana madetails iwawo saka ndatoona pamatoitanga nyaya iyi ndatobvawo kwake kulive kwaakashamwa ndikati aiwa nyaya muri kutaura nyaya yakanaka chaizvo kuti chii mutibatsirewo kumubatsira because isi tiri kure anokudza kuti ndikuenda oramba akakarara. Aiwa timbomurasi mwana wedu tinotomuda handika tinotomuda akadaro hatimurasi but toda kumuitira muright direction chete handika saka nokuti scandal yekuti vanowana mari nekutuka handiti yemasters ko kana pasina munhu atuka vanhu zvavasingasadi zvokutuka neko zvino unova nepi mari yacho unotopedzera wavengwa nemunhu wese nyaya yekuti unopedzera wavengwa nemunhu wese exactly like ukasisa macomments anezuro nakusana nezuro those comments were not nice anofanira kuita eye opener kwaari anoda kuvhura maso ake kuti inonda kuita munhu enemy yemunhu wese ationa saka ndo tatoda kuti tizame kukoneta izvozvo hatimurasi so hatina basa nekutukwa naye hatimurasi but toda kuti aite the right thing. Mari yako inonakidza uchimukawo uchibva kubasa everyday uchidini mari yako inonakidza
Yeah. Saka itsitsa nchingokumbira kungoti tinzwe kuti saka zvikudiwa kuti zvitwe zvii because assistant tinongoudzwa 2 minutes haachatodotaura nezvazvo timubatsire timupushe kuti zviiramba timupusha chero tikangomuona ari palive tinotaura nyaya yekuti kumake up kuzvitunha kuti ngaende kubasa handisimaona tikangomuona ari palive tikutongoendapo chete ende izvozvi panapa tichange tichingoitawo tichingotaurawo kuti soga kubasa comment section ndo basa inotibatsira kuresha kumunhu upakepiko zvapasina kana pekupaka naimwe ipapo pressure kumunhu kusvikaenda kubasa swaganda pressure kumunhu kusvikaenda kubasa imi manokuteererai mambotaura naye here taura naye ingangonzwa navamunetsi vachiti vamupa basa ngonzwa navamunetsi chati kwanzi pushai munhu auye kubasa basa ndamupa saka imimi SIS-MELLY ndoona sekuti anogona kumbopota chikuteerera itai kuti auye kubasa aiwa imimi anokuteererai kwete zvekuti ndinonyeberwa zvaanotondiudza kuti vanhu vandoteerera ndinhingi nanhingi saka ndatokwira nditi SIS-MELLY bayai chibhatani chered because atotaura kuti anoteerera imimi aiwa ngaainde kubasa totoda kutomira kuti taende kubasa then kwakondifonera alright tichakubatai ndataura naye tinzwe kuti achazvifambisa sei munenge ari kubhawa musi wemande uno ari kungadai ari kubasa so atori pabhawa zvake unosati chi akaramba basa Agnes ka totongotaura kuti no more masters ndokune kunobva madai kanditi akaramba basa totongoudza vanhu kuti no more masters inonzi tafulavo hatisi kumuomesera but tiri kuda kuti aende kubasa akangoti handisi kuda basi tongotaura kuti guys hashtag no more masters for swagger masters vanhu akasamupa ataona kuti mari yenhenda haisi kubuda tomanikidza kuenda kubasa angodzokera kubasa totanga kumwaira masters dai akagona akaenda saka zvatichaita tichaita kuti afonere vamunetsi vacho futi nhasi tichambomupusha then ngafanire vamunetsi basa rake riripo senge izvozvi mazuva ano zvitunha zvakawanda ndiona zvitunha zvakatoti wandei zvokuti anogona kuita basa rake nemazvo aiwa maita basa hakuna masters rendi yake iri kubva kumasters anenge obhadhara nei tinenge takukumbira ivhini nevanhu vese vanomupa mari kuseri vaya kuti please musadaro muri kukuvadza munhu kune vanhu vanomupa mari kuseri handiti tinenge takukumbira kuti please don't do that because muri kukuvadza munhu handimaona mukaramba muchimupa mari kuseri handitika muchasvika rini muchimupa komusiwa musingamupi anobhadhara rendi nei basa imi mukangotaura nei chaiko anonosaina nhingirikini aiwa ndichitotaura naye ndinototaura naye akutaura tichitotaura naye basa ngainde kubasa saka ndichamuudza kuti akutsvagei achidonha palive motaura nemo exactly nganditsvage nokuti vanhu vanomupa mari kusera tisi kuti vanhu asamupe mari but zvakangoneka kuti apiwe mbari achinda kubasa mupei mari yake achinda kubasa kana iko zvina kana mabasa imbomirai nemari dzenyu mumbodzibata akaita mwedzi 1 pasina mari iri kuuya achaona kuti ndinde kubasa akaenda kubasa manje muchimupa henyu mari dziya ipapo right tiite kuti achingodonha chete palive akufonerei then totaura kuti otaura asi unge uripo uite kuti uvepo kuti mangwana sogana kwake mangwana torekodiwa anozviziva ndendioraitokufonerai kana donha palive aiti SIS-MELLY alright Agnes iripo aiwa iripo saka comment section chandiri kukumbiraka ndokumbirawo kuti mutibatsire kuti tipe mwana uyu tough love tibatsireiwo tipe mwana uyu tough love let's help each other to change the community handiti chisocialite hatisi basa